Akadii nyamai. Ndimi kukuonai muri muno mudarira baba Samsoni. Ndakaudzwa kuti mune nhau yamuri nayo maringe nemwana wenyu wandiri kuonawo yakagara parutivi rwenyu. Mungakwanisa kutipowo here zvizere pamusoro penhau yenyu yamasvikira pababa Samsoni? Ava mufundisi vakabatira mwana wechibharo kumba kwenyu here kana kuti vaiuya vachienda vachiuya vachienda? Mwana ndiye akazokuudza here kuti abatwa nechibharo kana kuti makazozviziva imimi pasta vatoenda? Mwana musi wacho nowabatwa akabva audza mai atinogara navo vanodudzwa Boyskai. Mai ando vakazonoudzawo mapurisa ndobva abatwa. Tine nhau dzakafanana naidzodzi dziri kusangana nevabereki nevana burikidze kunge vachida kubatsira vanhu vanenge vachiratidza kunge vanotambura, asi kuseri kwekunge vaita sevanobatsirwa vari kuzonosangana nekubata zvibharo zvevana. Mwana musikana uyu ndiye mwana akabatwa chibharo napasta vainamata naamai ava vachivachengeta pakati pemba yavo. Nhasi uno vari mudare rababa Samson kuti vagadzirirwe nyaya yavo yekuti pasta ava vakwanise kuenda kunobatwa vadzoke voga sekutiza kwavakaita vapohwa bhioni vebumbiro remutemo. Makadii baba Samson? Tinofara. Munokwanisa here kubatsira vanhu vanenge vane matambudziko aya ari kusangana nevana vasikana kumbunyikidzwa kubatwa zvibharo nevanhu vanenge vachichengetwa kana kuti nevadzidzisi varayiridzi kana kuti naivo vanoita zviti vanhu vamwari? Mai ava tichavabatsira sekuva kwakaita mudariro sezvo isu takazvimirirawo tichavamirira kusvika ivo vabata pasta vavari kuti ndo vakange vaita nhau idzi vakatiza. Ndinofunga kuti vemutemo vese nhau idzi vari kudziziva nekuda kwekuti pasta vari kutonzi vakashayika. Inini ndicharatidza simba rangu mukuvabatsira kuti munhu kusvika adzoka, nyange zvikatora nguva yakareba sei, asi ndichazama nepatinogona nekuda kwekuti kwai matumirwo atakaitwa neizwi mudzimunera kana nevadzimu wedu. Saka inini ndichavabatsira kuti munhu uyu adzoke. Ndinomboti mhuri yezimbabwe ichatozvinzwira. Paachadzoka zvekare tichaita kuti nyange nekukoti tichange tiripo kuitira kuti amai ava vamirirwa vava nechokwadi chakakwana kuti nyika yezimbabwe iri kutambudzika nekuda kwekuti vanhu vanobatsira vari kutora advantage kusanganisira nevanasikana. Saka isu tichavamira kusvika amai ava izvavo zvofamba zvakanaka. Ruzhinji rwezimbabwe muri kuzvinzwa kuti vane vana vari kumbunyikidzwa vari kubatwa zvibharo kwamadzibaba Samson vanokwanisa kukugadzirirai nhau dzakafanana naidzodzo. Tinoziva kuti vamwe vari kuona vachiti aiwa tinobirwa mari dzedu, vamwe vachiti aiwa ndezvekunyepa. Iyi ava vanhu vari mudare rababa Samson. Nhaye mwana musikana, ndine kuda kukubvunzawo chii chakaitika kusvika pakuzoenda kunombunyikidzwa iwewe napasta ava? Pasta aigara pamba pedu, mama wangu angoenda kubasa. Saka pakabuda mama wangu ndipo akabva anipindira mubhedhuru. Ndichada kuti utaurise kuti vazhinji vazvinzwisise. Pakabuda mama wangu ndipo akandipindira mubhedhuru akandibata chibharo. Ndike kwekutanga here kana kuti wakangobatwa kamwe chete kuti zvanga zvakugara zvichiitika? Kanga kechitu vanibata musi wa9 nemusi wa7. Amai vemwana, ndinodzoka kwamuri muda kuti pasta avaitirwei nababa Samson, nekuti baba Samson ndinenge ndiri kuona mukati medare ravo mune zvinhu zvakasiyana zvakawanda zvinoratidza kuti mune mishonga, mune mapakatwa, mune magirazi, mune mishonga yakasiyana siyana. Imimi saamai vanonamata mabatirwa mwana chibharo, muri kuti pasta vavaitirwei sezve vaizviti munhu wamwari? Ini pasta ndoda kuti vanhengo yavo igare yakamira kusvika vadzoka vazomapurisa zvoitawo basa ravo vachizogadziriswawo kana ndaita zvanendawirirana navo. Baba Samson, mazvinzwa zviri kudiwa naamai, munozvikwanisa here kuti hanzi toda kuti pasta vanhengo yavo igare yakamira? Inaudiki toda kuti tinoimba kuti ivo vanoziva zita rapasta sei nemutupo zvese kana kuti vanoziva zita nesei nemu. Saka tichagadzira kuti seko zvavari kuda ivo zviwanikwe zvirizvo zvichaitika kuti mwana uyu awane rusununguko rwakazara. Saka tiri kuchengetedza kodzero dzevanasikana munyika yezimbabwe sekutumwa kwatine takaitwa nevadzimu wedu namwari wedu kuti tigadzirise nhau idzodzo. Saka tichavabatsira sekuchema kwavari kuita.
tinotenda muri Zimbabwe hanzi vari kubatirwa vana zvibharo vane matambudziko vane vana vari kumbunyikidzwa uyai kwa madzibaba Samson madzibaba Samson munowanikepi zvinowanika musouth lipaki kunzvimbo yeHarare panonzi pamagetsi kana kuti zvekare tine dzimwe nzvimbo dzatinowanika dzine matare edu dzakafanana nana Fidelity asi dare rekufidelity hariwanzo kupindwa nemumwe chete nemumwe chete rine vanhu vanoripinda kusanganisira vemitemo vanenge vachiuya kuitira nhau dzavo kusanganisira nevamwe vakafanana nekuti vanenge vachida chigaro nesimba ndo vanouya kumatare asi reruzhinji riri kuno kusouth lepark pamagetsi tinotenda madzibaba Samson amai mune mamwe iri mazwi amungade kuisa kuruzhinji rwezimbabwe pari zvino handina zvangu ndatenda zvangu